mangwanani akanaka muri eZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvakare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvakare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo, uye zvakare confession yangu yakamira sekudai so: ndiri mudzimai uye zvakare ndine makore 40 years ekuberekwa. Nyaya yandiunza pano inyaya yakaitika apo pandainge ndichiri ne21. I regret mukoma. So ndainge ndagara ndine mwana wangu. Mwana uyu ndakamuita apo pandainge ndine 19 years. Saka ndakabva ndachizotadza kuwirirana navamwene vangu. Saka murume wangu iye ainge ari munhu uyo aiteerera vabereki vake. Aiti kana akaudzwa zvaanenge audzwa nevabereki vake ndo zvaaibva achizoita izvozvo. Zvino ini semudzimai wake ndakabva ndaona kuti ndainge ndisina kana simba zvachose, then ndokubva ndachizongobva zvangu pamba pevabereki vake ndikabva ndadzokera kumba. Saka ndainge ndiine depression and ndiine heartbreak because marriage ndainge ndichiida. Ndakabva ndachizosangana neumwe murume uyu ainge aine mari dzake. Saka akati andipfimba, ndokubva tadanana kuda kweabout 2 weeks. After 2 weeks idzodzo ndokubva achizondiramba. Ndakarwadziwa zvisingaiti because akabva achizotanga kudanana neshamwari yangu. Saka ndakabva ndachizoenda kun'anga because murume uyu ndainge ndichimuda, asi kuenda kwandakaita kun'anga handina kuziva kuti ndainge ndichazobatiswa mishonga yakaipa. Kubatiswa magetsi ndo kwandakaita, uye zvekare zvinhu zvichiri kunditambudza kusvika pari nhasi. Hama dzangu dzinofa, ndinotanga kuona zvipoko zvavo zvinouya kwandiri vachindibvunza kuti saka ndiri kufara here neurombwa uhwo hwandiinahwo, yet handina kana mari. Ndigerewo muno munyika yevatorwa, ndinoitawo basa rekungotengesawo. Dai kwanga kuri kunzi zvinhu zvacho zvinondiurayira hama dzangu zvinondipawo mari, zvimwe kuda ndaikwanisa kuti ndiri kufirawo zviripo, but kungosafira pasina ndichingokwasha hama. Saka ipapo pandakaenda kun'anga, n'anga iyi haina kundibudira pachena kuti yainge ichindibatisa magetsi. Mukomana ndakati ndasvikapo pamba pen'anga iyoyo, gogo vacho ivavo vakabva vachizoratidza kuti vainge vafarira mwana wangu chaizvo. Ndobva tatanga kutokurukura paya tichitoita nyaya. Saka pane zvose zvatainge tichiita taita nyaya, ivo vakangobata mwana wangu. Saka vakabva vachizondipa hari, vakabva vanditi hari iyi ndoda kuti unge uchizoenda nayo. Hari iyi ichakuratidza zvose zvaunenge uchifanira kuti unge uchizoita. Kana kuri kunzi vanhu ava kana varambana, wava kudanana zvekare nemurume wako waunoda chaizvo nemwoyo wako wose, unofanira kuti unge uchizodzosa hari yangu. Saka mukoma ndakabva ndatora hari iyi yainge iri yeblack, but yainge yakaita diki, mukati mayo mainge muine mvura. Asi waiti kana ukakwidibira hari iyi, mvura iyoyo mukoma yaisarasika. Saka mvura iyi yainge isina kunyanyisa kuwanda. Vakabva vachizonditi zuva renumber 3 ndaifanira kuti ndinge ndichizouraya huku. Vainge vakati mbudzi, asi sezvo ndainge ndisina mari ndakabva ndati ini mari yekuti ndinge ndichizotenga mbudzi handina, asi huku ndinokwanisa kuiwana zvangu. Ikati pahuku idzodzo dzaamai vangu ndinongobata imwe chete, iyoyo yandinenge ndabata ndobva ndauraya. Saka ndakati ndadzokera kumba, hari iya ndakaitora. Vakanditi hari pose pandinenge ndichienda kunogeza, hari ndinofanira kuti ndinge ndichigeza ndiinayo. Ndakaigadzika pakati pemakumbo angu, saka ndaigeza ndakaita zvekudhasha kusvika ndapedza kugeza ndobva ndadzokera nayo kurumu kwangu. Saka ndakagara nayo hari iyi mukoma. Zuva renumber 2 best friend yangu
akatsikwa nemotikari. Accident iyoyo mukoma yakashamisa vanhu vakawanda, saka akangotsikwa gumbo nekombi. Saka ainge atori mukiu yekuti ange achipinda mukombi uri usiku, saka ndopaakabva achizotsikwa gumbo nekombi, ndokubva aendeswa kuchipatara akafa. Then ndakabva ndachizoenda kumba kwagogo ava, asi ndakazoenda kumba kwagogo mushure mekunge ndamboenda kurufu rwake. Saka pandakadzoka ndichizoenda kwavari gogo ava, vakabva vachizonditi ndainge ndakanonoka kuunza hari yavo. Vakabva vati ivo vainge vachida mari. Ndakavabvunza ndikati, nhai gogo, munoda mari? Panguva yacho mukomana chimari yavakandiudza ndakaona kuti vainge vachida havo kungondiuraya. Vakanditi vainge vachida $70,000. Mukoma ndakaseka ndikati, asi nhai gogo, kana makanditarisa munoti $70,000 pandiri inobva kupi? Vakabva vandidzinga padare ravo. Ndakafungidzira kuti zvimwe kuda vainge vachitamba, saka gogo ava vaiwirirana nemamwe mapurisa. Pakabva patouya maCID maviri, vakabva vati ndainge ndichithreatena munhu pamba pake, ende gogo ava vakabva vachizoenda vakazononditorera peace order. Saka hari iyi mukoma ndakazongoenda ndikangonoisiyawo musango, ndikati ini handichakwanise kuti ndinge ndichichengeta zvinhu zvakadai, so kana kuri kunzi handichawirirani nemunhu wacho. So after a week, mushure mekunge ndaenda kunosiya hari iya musango, ndakazoiona zvekare yainge iri musango. Saka zuva iro randakaiona hari iyi ndainge ndiri busy ndichibika ndiri mukicheni. Ndakaridza mhere zvekuti amai vangu vakauya vachimhanya vakandibvunza, ndikabva ndavanyepera kuti ndainge ndaona nyoka pamusoro pekitchen unit. Vanhu vakapinda busy mukoma kutanga kutsvaka nyoka yainge isipo, asi chokwadi ndechekuti ndainge ndaona hari iyi mukoma ndakangoiona yakangogadzikwa kumberi kwangu neumwe munhu. Ndakangoona maoko ake munhu iyeye ainge ari black, akaita sekunge ainge anyikwa mumazi oiri. Akangonditi, hari yako. Hari iya ndokubva yatogadzikwa pamberi pangu. Pandakaridza mhere yakabva yanyangarika. Usiku kwacho ihwohwo mukomana Shihari ndakairota zvekare ndichinzi hari yako. Kubvawo ipapo mukoma, mushure mekunge ndazomboenda kuvaprofita, since ndisina kuzoramba ndichirota uye zvekare ndichiona zviratidzo zvinotyisa, ndakabva ndangoti zvinoreva kuti hari yakadzokera kumuridzi wayo. Fast forward mukomana, murume wandainge ndichida uyo wacho wandakaendera kun'anga akazoshayika, ainge achirwara neshuga diabetes, ndokubva ashayika. Murume uyu musi waakafa ndakatozviziva kuti afa because akauya kwandiri akabva anditi, unokwanisa kufungidzira zvako kuti ndaurawa nediabetes, but sandiyo yandiuraya, iwe nechikwambo chako ndimi mandiuraya, ende zuva rako richasvika, ndichadzoka, ndichauya hangu kuzokutora kana ndava nesimba. Ndokubva atanga kuchema achifamba achienda, but kwaainge achienda airatidza kuti ari kuenda kunopinda mugomba rainge rakadzika kwazvo. Mugomba umu ndainzwa vanhu vainge vachichema, asi handina munhu wandainge ndichikwanisa kuona nekuti mainge muine rima rainge richityisa. Rima iri mukoma rainge richifema uye zvekare rainge richirarama. Ndokusaka ndainge ndichinzwa vanhu vainge vachichema vachitya rima iroro, ndokubva ndatopepuka. So makuseni acho iwawo ndopandakabva ndachizotumidzirwa message neimwe hama yemurume yeye kuti ainge ashayika. Ndakaendawo kurufu nekuti kana mudzimai wake ainge ava kutondiziva kana hama dzake dzainge dzichindiziva. After that mukoma ndakazoroorwawo ndikagarawo nevarume vaviri, umwe wekutanga akashayika, umwe wenumber 2 ndikazomutorerwawo namate wangu. So fast forward to this day mukoma, ini ndiri muno muSouth Africa. Basa rangu randinoita nderekuti ndinoshanda as a maid. Ndichishanda as a maid kudaro handina kana chandinokwanisa kubuda nacho mukurarama kwangu
kwandinoita upenyu hwakatongondiomera. Hama dzangu ndiri kungoperekedzawo vamwe vanhu mukurarama. Chinongondirwadza ndechekuti ndapedza hama dzangu, ndaparadza hama dzangu dzinza rose mukoma riri kutambudzika nekuda kwangu. Saka hari iyi pane kumwe kwandakamboenda ndikanogara nevamwe madzibaba pasi, ndikavabudira pachena ndikavaudza kuti madzibaba ndo nyaya iripo. Ininiwo ndakabata magetsi nekusaziva. Saka vakazoti vava kundivheneka vakabva vanditi hari iyi ndinogara nayo, kana ndikadzokera kuZimbabwe inotonditevera pose pandinenge ndinenge ndiinayo. Saka mvura iyo yainge irimo muhari, hanzi mvura iyi yakasvika pakupera. Saka mvura iyoyo, mhiko dzehari iyi, mhiko dzacho ndedzekuti munofanira kugara muine mvura. Saka mvura iyi hanzi inotorwa kune kamwe karukova kariko kuMalawi. Saka gogo vacho ivavo vaiti kana mvura yava kuda kunopera vaibva vachizoenda kuMalawi, vobva vaenda vobva vanotora mvura iya vobva vaisa muhari zvekare. Zvino ini nekuda kwekuti ndainge ndisisina communication navo gogo vacho, uye zvekare vakazosvikawo pakushayika, ende handitokuzivi kuMalawi. Kunyange ndikanzi ndinenge ndichida kuenda kuMalawi handitozivi kuti ndingatangira pai. Saka ndo nhaurwa iyo yandiunzawo pano mukomanashi. Iniwo ndiri kuda help kubva kumhuri yeZimbabwe. Kune vose avo vachandibatsira ndingafara chaizvo. Please ndibatsireiwo. Ndine hari iyo yandiinayo yandisingachazivi kuiona, asi inonzi inogara yakangoti soma neni kwose kwandinenge ndaenda. Saka hari iyi iyo nekuda kwekuti haisisina mvura inoibata mukati mayo, inenge ichida ropa. Saka yaurayisa hama dzangu dzakati wandei ende ndinoona zvipuko zvavo. Kana mukandiposterawo nyaya yangu ndiziveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Irinowo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo, uye zvekare confession yangu yakamira sekudai so. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 22 years ekuberekwa. Nhau yandiunza pano inawo yekuti ndinoda kureururawo kuti iniwo mukoma ndakapa vamwe amai avo vandainge ndichishandira shaviri huroi. Saka mushure mekunge ndatanga kugara muHarare ndakabva ndachizotanga kuenda kuchechi. Saka dambudziko rakaitika mukoma nderekuti ndava kuenda kuchechi kudaro vanhu vakakasika vandipa chinzvimbo vasati vanyatsokunzvera zvainge zviri muhana mangu. Saka sezvamunoziva kuti mazuva ano vanhu ivo vanongotarisa appearance yemunhu. Iniwo ndiri munhu wekuti ndinovaraidza chaizvo kana munhu akanditarisa ndakangozvarwawo ndakanaka, asi vanhu havatozivi kuti onde ringatsvuka zvaro but rinokwanisa kunge rakaora mukati. Ndozvandiri izvozvo. Saka ndakati ndava kutanga kuenda kuchechi nebest friend yangu, tava kuenda kuchechi kudaro ndokubva ndachizongopiwa chinzvimbo chekuti ndige ndichizopota ndichitamba nevana tiri kuSunday school. Saka I am very good with kids. Now iripo mukoma ndeyekuti kunyange zvangu ndiri very good nevana, but vana vanondifarira nekuda kwekuti ndine mweya uyo uripo pandiri. Ndine chimwe chikwambo icho chainge chimbori chagogo vangu vakazoshayika. Saka kachikwambo aka kainge kari kamwe kamwana kekuvhileji kwedu ikoko kakaurawa nagogo vangu mushure mekunge varoya amai vacho vakabatanidzira nemwana. Saka mwana uyu akazotanga kumuka ngozi. Gogo vakabva vachizobatsirwa nedzimwe shamwari dzavo avo vanoitawo zvekuroya, ndokubva vachizogadzira ngozi iyi kuti inge ichizova chikwambo. Ndokusaka vana vachindifarira chaizvo kudaro nekuti vanenge vachiona sekunge ndinenge ndiri mwana. Saka ndinenge
ndinenge ndichiti paya kana ndakagara nevana ndichitamba nevana ndinoita bond navo because ndinenge ndiine that same energy, ndinenge ndashanduka kuitawo mwana mudiki kachikwambo kaya kanouya kubva kandigara. Saka ipapo mushure mekunge vanhu vakasika vandipa chigaro muchechi vasingatozvizivi kuti iniwo nditori neshavi rekuroya. Saka ivo amai ava mukoma vaiti kana vakauya kuzodongorera mwana kwavo tiri kusunday school paya vaibva vati zvavo ndeye kunditarisa ndichitamba nemwana kwavo tichiratidza kuti tine bondi chaizvo, vobva vafadzwa nazvo. Saka vakabva vachizotaura nemurume wavo vakabva vadzinga maid wavo ndokubva ndatanga kuvashandira, asi havana kungoti ndinge ndichizongotanga kushanda kumba kwavo, ndakatanga ndichashanda kushopu kwavo. Vakabva vati vainge vachida kuzvipa mukana wekuti vange vachitsvakira maid wavo problem kuti vangazomudzinga sei. Saka vakazongomugadzirira nyaya ndokubva vamudzinga sezvo ainge achipindawo chechi iyoyo, ndokubva vamudzinga vakaita sekunge ndiye ainge aita mistake. Ndakabva ndachizotanga kugara navo, iniwo mukoma ndairara nemwana wavo musikana. Mwana wavo musikana ndiye wandakatanga kushandura ndikaita nyoka. Nanhasi uno mukoma iye anotoshandiswa nevamwe varoyi nekuti ndakamutemerera. Kune dzimwe nyora idzo dzekuti unotemerera munhu even though anokwanisa hake kuzosangana nemuroyi uyo anozongomunzwira hake tsitsi obva amuti munhu uyu sezvo achingoshandiswa nevaroyi vose zviri nani kuti ndinge ndichingomutemerera nyora dzekuroyi. Saka unenge uchifanira kuti unge uchikweshewa nyora idzo dzaunenge wakatemererwa neumwe muroyi anenge akangokutemerera nekuti anenge achida kuti unge uchishandiswa nevaroyi. Variko vanhu vakadaro vakawanda vacho vanadzo nyora dzekuroyi, but kana uine nyora idzodzo hazvireve kuti unenge uri muroyi, unenge uri munhu wekuti unoattracta varoyi, unenge wakaita sekunge magnet zvekuti kana ukasvika munzvimbo hauzorore usiku, unenge uchingobatwa nemadzikirira, unenge uchingorota mazihope anotyisa nekuti varoyi vemunharaunda imomo vanenge vachitozvifila kuti tine slave yedu yatiinayo munomu, saka vanenge vachingouya vachingokutora. Saka ndakamutemerera nyora idzi ndakamutemerera kugotsi kwake uku dzainge dziri mbiri kuti ange achikwanisa kuzoshanduka kuita nyoka. Saka usiku ndaiti kana ndichida kubuda ndiine kwandinenge ndichida kuenda ndaingokwesha nyora idzodzo kana kungomubata kugotsi kwake uku. Saka ndo bhatani racho iroro rekuti rinoti kana ukaridzvanya bhatani iroro then anobva achizotoshanduka obva atoita nyoka. Saka nyoka iyi ndiyo yandaizofamba nayo ndichienda uko kwandinenge ndichida, kana kuri kunzi ndinenge ndiine mafriends angu taitomushandisa takawanda. Mushure mekunge ndapedza kumutemerera nyora zvekare ndamushandisa, ndakabva ndachizopindira amai vacho. Ndakatanga ndichaita bonde nemurume wavo usiku zviya zvekuti murume wavo aingoita masexual dreams. Saka ndiye ainge akasimba but mukadzi wake ndiye ainge ari very weak mumarriage mavo nekuti ainge asingafariri zvekunamata nekutsanya. Aiti paya kana zvikanzi vanhu tsanyai mukoma aindidaidza, saka aiwanzo kunotenga mascones obva anditi iwe uya tidye. Saka dzimwe nguva aikwanisa kunditi chienda unonditorera drink, pandaienda mukoma ndaidira mushonga mudrinki imomo. Saka ndiye akandipa mukana wekuti ndinge ndichitemerera mwana wake nyora zvekare nekuzonetesa murume wake. Saka pose apo pandaipinda muzviroto zvake ndichiita bonde naye ndainge ndichinetesa mweya wake kudzamara ndazozviziva kuti ainge ava negirlfriend, ndikaziva kuti uyu ndatomusvibisa, uyu hapachina chaachakwanisa kundiita. Ndainge ndava kukwanisa kuita zvose zvandainge ndichinzwa kuda pamba pavo. Kudzamara manje ndava kumutsa mukadzi wacho. Madam boys vangu ndakavasarudza kuti vaifanira kuti vange vachizova muroyi mukomanashe vatova muroyi mukuru uye zvekare mumhuri. Ivo ndivo vava kutotonga nekuti vakazodyisa hama dzose dzemurume wavo. Ndakavatemerera nyora dzavo dzandakavapa E4.
vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ipo paya pamunenge mugere mose, hanzi 1 anokwanisa kuva iye the weakest link. Pakaipa, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.